Keteni rinoita kuti pave dark, guys. Keteni rinoita kuti pave dark, harina light. Rinoita kuti pave dark zvokuti tinobuda ndakasviba zvokuti unotombozoramba kuti ndine here. Guys, keteni harina light. Harina light, rine white mukati, saka rinotobudisa riri dark zvokutodaro. Ndachitombotesa video, musaka ndiwazotesa mavideo yangu. Ndotesa video ndikati izvo. Ko ndiri kubuda ndakaita sei keteni iri. Rinoda kuchinjwa, guys. Keteni rinoda kuchinjwa iri kana kutochinja. Zvinokunuka kuna maposition akwande kuitira live. Masquera say, guys, masquera say, masquera say. Masquera say, guys, how are you guys? Say, guys. Say. And that's it. Get it 1 hour chat, it's okay. 1 hour 30 minutes, it's okay. Post the dogs in that basaka. Hanzi live ndakwenda kumjolo. Ashobara. Unofamba wakaisa chi earphones munzeba uchienda. Right. Ande guys, ande ituone tapa namba ipi. Tiripachi, ande ituone guys for 128. Atufambe tishike pa 500. Titange kuunza, tikuda kuunza varidzi venyaya. Anditika ande guys, asindikupe update guys. Courage wakanda ngati courage wakasungwa. Problem indika nchikuziya kuti munhu asungwa. Unoona mota nharo mcomment section. Ichokwadi rutasungwa. Mashuwa nanimi muchazotaura zvinhu zvokunyeba munokuti nharo kunge ndimi mukutotaura nevanhu vacho vasikanambidwe chiko. Courage akasungwa ndakakudzai. Courage asungwa. Saka Courage asungwa akaenda kukoti nesuro. Aliti aenda kukoti nesuro. Aenda kukoti nezuro. Esikeli Chigwendere, how are you? Aenda kukoti nezuro. Hanzi ndamuka apa yefu. Tesi takafana na mwana wa Meus. Tiriko tese Meus. Titoriko Sisonki. Sisonki usikiwo Sisonki. Asuwara mabora raka yosha. Akusharari kwa kupisa kwa. Akusharari kichokudara. Saka unotomuka. Akusharari ki. Saka hanzi maronda ari se ayo abantu kunza maronda nasi zviri nani. Kudai weather. Nasi ari nani. Haasi kunyanya kugwadza nasi ari nani. Chero pekugara paya kuda kuklino kwakaitwa zuro. Amen. Saka charodzokera nemande vanokuchinja futi. Saka inini manje guys nechida kuti ndimbopavhura papindwe nemhepo. But problem yangu ndikapavhura ndozo cover nei. Ndozoonekwa kuti mabhanija haasi kuchipatara guys. Because I think pane vada kuti pakurumidze kupora kuda kuti ndimbovhura ka ndombokwera ndakashama nepo ichinyatsorova ichirova hanimaona then ndozopa kuzonama pa mabhanija acho ndozomawane pie kuchipatara. Ndopade problem. Hanimaona ndibva kuti ndimbopasiya parowe nemhepo. I think ndoti pakurumidze kuti pakurumidze kupora, but at least pain yanga iri nani zvazuro pain yanga iri nani ndaitonyatsokuona kuti dai chiri kugara ndasingasagariri side ndakatonyatsokugara zvakanaka pain yanga yave nani. Saka Courage asungwa hanzi smeli makusimba makoments akadaro anobhowa shani. Comment ekudza munhu kuti wasimba waonda wazodai anobhowa zvisingaiti makoments wayo guys. They are very boring. Unorogwa rini. Shai. Unorogwa rini. Ucheta mwana rini. Makoments wayo haasi makoments akanaka pamunhu guys. Because tinenge tichitanzi infection. Petonera watanga wewe. Infection. Anzei pakadaro. Anyway. Shungugara takango uyu. Zvakangooma. Saka Kevin dzakaipa guys. Tinenge tichitostruggle kutoonda zvokutoenda chaiko. Handisi maona. Tichitoda kutostruggle kutoonda chaiko. Iwewe kuti ndimuri kusimba. Unobva ndobva ndapera power kubva ndatoita kundidiscourage. Naye asikana musadaro so. Ini ndakakura ndiri slender guys. Body irori amutakangouya orini izvo zviri kutonetsekana naro ndichati chino. Saka mapirisa endikango. Rashida maseka hako. Mapirisa yako ukangoma ukangomatisa kuti regere wotanga kuvuta. Izvo zvindatove nekone stress zvitonditwa irema kutanga kusimba. Ndatove nestress zvakachatogona kuita live yangu zvakanaka ipapa. Ndatove nestress. Come on guys. Musadaro. Asi chai unoitei shuwa. Musadaro iwe. Those are not good comments to tell someone, guys. It's not mean, Barbara. That's why I'm laughing. But it's not a nice comment to tell someone.
kungoudza munhu zvakangodaro hazvisi right guys. It's not mean. This I want to say, but it's not nice kungoudza munhu izvozvo guys. Midway musadaro imi right. And no ndisingazosimbi kumeso zvanga zviri right. Problem ndekuti ndizosimba nematama huda kuita chibhora kudai unozati makore edaya tinozomira nevamwe vana vadiki vanhu vakuru kwatiri vari ma50 years atozopedzera kuita kunge ndo vana vadiki mai mwana nenyaya yebhodhi ukatomira nemunhu anenge ane 50 years iwe ndiwa kuita kunge ndiwe watove 50 years yacho nenyaya yebhodhi guys. Saka bhodhi inoshungurudza guys. Inoshungurudza zvisinei guys. Nino kana ndodoenda asi ndochidongoenda hangu kugastric bypass iya zvondodini ndochitongobhuka ndinde pateki ndongo chinoitwa hangu kugastric bypass ndikuona zvikuitwa ma7000 8000 ndongonochekwavo zvondodini guys. Ndodini ndongonochekwavo ndodzoka ndakaslima guys. Muri kuti kudiko ndodzoka ndondangochekwa mungondisapoto ndiperekedza ndindangu kunotsekwa guys. Ndodzoka ndaslima right. Anyway hande ndikuseka zvedu hande kucomment yakuna Courage. Sa Courage akasungwa, Courage asungwa ari mukati. Asi the CID akuita nyaya ndikutaura zvinhu zvandakanzwa andika izvinhu zvandakazvinzwa na someone else anditika ndakabva ndaudzwa na somebody else anditi kuti kwaenda ku police station mapurisa anzi mupurisa tanyaya yakati tikuda 20,000 kuti tivhare nyaya yako. Anditiona anzi akati tikuda 20,000 kuti tivhare nyaya yako. Anditi maona hey Julie saka ndo nyaya iripo saka anzi veukama vari mudhuze mudzimai wakari kwenda imudza kuti mudzimai wakasvika chindirambira mudzimai wakaripo ari kumhanya kutsvaga chi mari iri kunzi kudiwa nani na Major Street na prosecute na CID and CID yakati tinokatana nani tinokatana na prosecutor. Saka ndikuzama kutsvaga mai vemwana kuti ndivaudzewo kuti vaite kuti the case must stay. Mai vemwana ndisikuwabata. Saka mai vemwana kana machinja namba kana tipane something please get in touch with me. Hakuna 20,000 inobviswa. Uyai ku inbox kwangu. Uyai ku inbox kwangu. The problem is mukangoisiya anti akatongodila na zvatobuda kudai sokunzi pari kudiwa 20,000. Akatongodila na things CID yoyo na prosecutor yoyo nyaya iri kudoraswa. Nyaya iri kudoraswa. Saka there are ways that you can do kuti case iyi irambe iripo. It should hold water. Andichika munokwanisa kunoisa kunoripota case yenyu zvakanaka. Andichika ku high authorities muvaudza ma reasons enyu kuti pane zvakadai munhu ane makesi akadai saka case haifangu inotoitwa inenge public eye inotopiwa umwe munhu anotoita case zvisina na prosecutor vanotochinjwa ipapo ende hapana ninge achazogona kudhimanda mari kuza kuti yabva nekuvakuru yakatariswa. Hanomona ende vakuru tvazotora mari yako iwe panonetsa because iwo uri civilian waenda kunoripota they don't know the capability yaunayo kuti unogona kuenda even ku hierarchy. Saka chero kuti vari vachida vachitorawo madhiri kuti vazongoti bvuma kuti vari ine ndozodawo kati papo ndikozodai vanenge vakutyawo because inenge yato vanenge vatotodzoto katosvinira zvokudaro unogona kuenda kumusoro. Saka mai vemwe inotoita exactly inoitwa priority case iyoyo. Saka mai mwana kana makanditeerera munozati muri wepano please uyai ndikutsvagai antika I'm looking for you anditi because akangoenda kukota apa zvavharana yapera kuzonoimusidzira yavhara advocate inogona kunetsai. Anomona inogona kunetsai. Saka izvozvisa asi achirimo mukati kudai so please come Monday kuseni makainda anditika makainda kunofambira nyaya iyoyi kuti zvinyatsokuitwa ipinde mukoti ngakliwe nekoti. Handimona ngakuitwe matests aoneke kuti chechokwadi asiri yakarepa mwana because munhu ane makezi akaenda ari police station chinenge chakuitika iko zvino chekuti yerepi inogona kuzotofambirwa kobva kwatonzi abuda abatirwa nyaya dzekumashure dzadziya yerepi yotongosiyiwa yakadaro otonzi akabuda on the merit yekuti dzekumashure dzapakashakwa umbowo yozotoita kunge dzinyaya dzekumashure but pane yerepi iripo ndo marasirwa anozokuitwawo yerepi. Please mother kana makanitatsira try kukutsvagai 4 times amusikubatika please uyai right.
and why is this woman? I don't know. I think because I don't know. But angaita hama dzake dzaiti dzikumbatsira. I don't know kuti I don't know. Ndofunga pamwe abva achinja kutaka chinja nenhamba here kuti vasamunetsa kana kuti handisi kuziva what is happening. I don't know. Anmona. Right. Saka toenda panyaya ndaposta nhasi yaJulie. Guys. Julie ndave nemadays ndichimutsvaga. Yesi ai kuzoverenga zita rako vokashamuni mwanangu. I love you too mwanangu. Ati kuzoverenga zita racho kunonetsa. Anmona. Ndane madays ndichimutsvaga. Nyaya yaisi yanhasi ndeye last week. Ndachitry kumutsvaga mwana uyu. Ndazosvika pakutoposta nhasi kuti dzoka because guys tinogara tiuzana pano. Imi munogara musora chero zvikaenda sei ndinofamba nemwana wangu handisii. Handiti sei handisii. Nhasi makutsigira kuti baba vemwana ngavachengete mwana. Munhu ngasiye mwana. Zvine basa ramusi kuziva muri kujaja musi kuziva nyaya yake. Guys pakusiya mwana nemurume there is no justification. Baba vemwana last week takanga tichitaura nyaya yekesi yababa kari pamwana wava ne 4 months. Takataura nyaya yababa makaona imimi guys. Makaona ma pictures makaona achitenderera. Mwana ane 4 months. Akadhadhuka zvokubatana kumberi nekumasure kudai. Handisi kuti mupenyu here mwana uyo. Baba vake nyakumuzvara. And not kuti mai vakarama mwana. Mai vakasina baba ndikusiya mwana ndikuenda pashop. Vakaenda kumashops vakasira baba mwana. Anditi baba vakasira vakaita zvakaita pamwana. Vana vari kurepwa. Vana vari kushandiswa for rituals. Vanhu vari kutambura kunze kwana vari kutsvaga mari. Nenzira dzakasiyana siyana. Wosiya mwana. Wosiya mwana na baba wotanzi mwana ane 1 year 8 months. Ndiganitarise mwana. Andakuposta mwana. Ndiganitarise mwana. I didn't post zvangu mwana. I didn't post mwana. Musiya kamwana kadikidika kadai so kamsikana mwana msikana. Mwana msikana wosiya mwana ushu. Woyenda hailizi kasekela mtema wayu. Wosiya mwana guys. Ushu. It's now 2 months. 2 good months. Akayenda akanasiya mwana. Hanzi yajati yakale sine. Aiwa hanzi ndi baba wacho. 1. Antimaona. Mutosiya wosiya mwana. Imimi madzimai. Momiririra mu comment section pana kuti mutidzoka mutimi totadzoke. Hanti tozonzwa dambudziko rake. Kuti riri pai. Kana tichigona kubatsana tobatsirana. Muri busy kumupa ma comments kuti kana katoona haadzoki. Come on madzimai ko chinesu. Chinesu guys. Chinesu. Ma comments amuku I public inite tikumutsvaga because tikuda tauye even vabereki vake vari kumutsvaga. Anditi panguva tiri kumutsvaga ngatimboitai kuti adzoke kuti uripi buda Julie uya mwazvina kumira zvakanaka azouya. And then we hear his side of the story. Where do we get to hear the side of the story? Ari missing. Asingaonekwi akajamba katiza akatochinja nefone number ake. Where do you get to hear the side of the story? Ndira kuvunza matombo nyakujaja simeli hamna sada dzimwe nyaya dzinoshandisirwa ungwaru guys. Ani muri kudzwa dzimwe nyaya dzinoshandisa ungwaru kuti munhu abudikire. But comment section as usual munomhanya nekunorevererana. Anditi right now achabuda sei anobudikira sei. Avereka ma comments enyu muri kutaura chipano zvakaitika baba vemwana ndibaba vemwana ngavachengete mwana ngavagare nemwana. Mwana ari kutsafa ari kutambura right now. Anditi atovereka ma comments enyu should never come out. Zvodini mai vake vemusikana uyu variko. Handiti dei akatora mwana akanosiyira mai. Handitika mai vacho vari kuti ini ndokwanisa kutakura muzukuru tapira muzukuru chiti kana pauya nemwana wangu ndoziva sei kana wakauraya mwana wangu. Hani muri kuona that means mwana achiri kuramba achidini achingotambura. Anomaona ari kuramba achingotambura. Ngatisadaro iyi guys. Dzimwe nyaya ini ndinotanga ndatoiona nyaya iyi. Handika ndotoiuya kuti alright munhu phone number akachinja mafone number akuna kuti tinomuwana. Saka kutongoposta ndichitongomupisa kuti iwe dzoka mwana wangu zvinongera zvakanaka kunoko. Handika kana aine moyo wokuti mwana wangu handiti achabudikira oya kuseri sisimeli ndini wabaposta apa machichiri kuitika pamwana. Handiti tochitaura kuseri zvino ndakaposta chiti kwakasiya mwana yobudikira kuti mubva tokati akatogona akasiya mwana baba vemwana ngavachengete matotakane kumujaja achatobudikiri guys but ari kutambura mwana. Imi muri kudzimba dzenyu nevana venyu.
He amnamboita single mother. Saka mungazivi kuti kuchengeta vana kuno. Imimi muri kudaro mune vana venyu wani. Mugere zvakanaka here mese nevana venyu. Vamwe muri kutozvikutonetsa mutotambura right now. Antika asi mwana wako unaye wakagukuchira chiri kuoma kudaro asi unaye. Benzi remustriti guys rinogwara njere. Munoriona richifamba raka ukada kuonana nebenzi chaizvo remustriti rinogwara njere riya. Try kubata mwana wake. Try kubata mwana unoti rinogwa sei benzi richigwira vari kuZimbabwe. Richigwira mwana waro. Rinokumanyisa kukurova huku chaiyo. Inda unozama kubata mwana wehukwana kudai hukwana yehuku chaiuone kuti huku inokuchovora sei. Haina baba here vakaipa mwana ihuku. Mbuga chedzo munodziona dzichita zvinonyadzisira mbuga dziri two guys kuti pazvabwe zvana. Inda unozama kubata zvimbwanana zvembwa. Uone kuti unorumwa sei. Chero isingarumi. Kuona kuti unorumwa sei. Havana kufa mai vajuri variko. Imimi vana mai munotofamba. Iwo kwauri kudya. Idya icho ni mwana wako. Vana vari kuvadzwa kunzoko. Pauri kuvata vata ni vana vako. Protect your own children. Autinga kundwi guys nemhuka. Ndati imbwa chaiyo. Inda unobata mbwanana dzembwa yazvara. Uinde kunotama kubata mwana muku. Uone kuti unodambugwa sei. Hanzi mai vake takavadini. Takavachengetela sei. Iwe Naomi, inini ndikutaura zvinhu zvandaudzwa nezvandakaudzwa nemurume wacho. Andika kana achauya kana ndikumi eda. Saka iwe Naomi uri kuziva kune mukwara nditi. Uri kuziva kwari chiko don't be concerned nezvamai vake kuti mai vake varipo. Andika kana kuti vakafa. Be concerned about mwana mupenyu kana vakatoshaika vakashaika. Let's be concerned nenyaya yemwana mupenyu aripo. Naomi, zvinhu zvamunokonzentrata nazvo zvinakana nebasa rese. Kore iwe uri kuzoti vakashaika. Ini ndikutaura kuti vari kunzi varipo. Andika let's say vakasheka zvemachokwadi. Zvine basa reiko iwe waya inotikonzenda kuti mwana uyu asara. Zvamai vakatoshaika zvine basa reiko. Let's concentrate on the mwana asara Naomi. So you know where she is. Anditi muudze kuti mwana uye. Alright, chileta zvinzwa kuti vakasheka bana mai no problem. Andika but ngachiuya komwana uyu aripo. Komwana chari kudya right now ngadye nemwana asikana. Ngachiuya tibetserane semadzimai. Anditi ngachiuya tibetserane semadzimai. Ingati kuti ndamuti ngauye timubatsire semadzimai. Atore mwana agare nemwana tomubatsira nemwana wake. Saka munodei? What do you want? Munodei? Andimuzivi asi tikuitira mwana pano. Anditi ngatore mwana tibatsirane. Anditi oitawo something aine mwana wake. Muri kuda kunzira zvamera kurena babake vakafa zvina basa izvo vakafa alright. Ngatichaure nyaya yemwana. Next say ndinotora mwana ari kuAfrica ndomuchengeta ndiri kuno ndo anochenga mai vake havapo here. Mwana ndiye akatikoshera panguva inoyi. Mwana ndiye akakosha panguva inoyi. Ndiye wakatikoshera panguva ino. Zvinhu zvatinokoshera zvina basa. Hazvina nebasa zvatokoshera zvimwe. Mwana ndiye akakosha right now. Mwana ari kugara sei? Mwana anani ari kugara sei? Yes, wakasira baba. Andika wakasira baba mwana wavo. But wakakonzidere zvinogona kuitika pamwana zvakawanda right now like izvozvo kuti mwana ari kurarama sei. Naomi zvakanaka chose. Naimediwe naimi ndikutambura chii mai mbuya vemwana varipo apa. Mbuya vemwana varipo ava Naomi. Mbuya vemwana saka nai Naomi matadza here kutora mwana. Naomi makoniwe here kuti mutore mwana naye asikana. It seems as if you are related. Iwewe anti you are related kumwana uyu. Watadza here kuti utore mwana vasikana. Naomi handisi kukuataka angana kuti handisi kutomutsvaga mbuya vane BP izvozvi. Handiti mazviona muri kumutsvaga asi panguva ino Naomi tora mwana. Panguva ino chitora mwana. Panguva ino chitora mwana Naomi. I understand kuti muri kutomutsvagawo zvechokwadi zvine zvimbuya vanoti ne stress andi boza kuti ngauye nemwana maybe ndichengete nemwana inini. But dei wanga wachigona iwewe panguva ino chitora mwana titsvage munhu wakabata mwana. Auzvioni?
hamuzvioni here asikana fona Naomi chimbondifonera Naomi ndisirewo namba Naomi ambofona guys panguva nditakukumbira Naomi chimbotora mwana iwewe umbonzwa kuti mwana ari kugara sei utore mwana titsvage musikana uyu asi mwana ari tizive kuti mwana ari safe ndione mwana because muchazodemba wese kuti dei takaziva kuna umwe mai wakangotaurawo paFacebook watisingaziva sina kana basa nesu asi muzodemba nai Michael saka zviri kuitika muri kuziva here zvine mwana izvo zvokuti mukuti kusamangi saka odini hanzi handisi mbuya vake mwana wamainini vangu saka mwana wamainini wako mwana wamai vako that means munin'ina wako muzukuru wako iwe muzukuru wako mwana wake muzukuru wako kana ari mwana wamainini vako handitika that means mwana wako and that means mwana wake muzukuru wako saka ndiri right muzukuru wako chimbotora muzukuru Naomi what's going on mira nimbofondera baba vane mwana murume wacho zvakaoma hazvo handisi kuzviramba Naomi handisi kuzviramba I am not disputing that but apa tisi kutaura nyaya yemwana hatisi kutaura nyaya yaKelvin titaura nyaya yemwana dear titaura nyaya yemwana anditi nai mwana wangu zita iro unoti nini ngazomutsvaga here kana baba mwana if the father could take care of the child why would I come here nenyai if the father is taking good care of the child why am I here with this story vasikana dzimwe ngatishandisei fungwa kana baba vemwana vachichengeta mwana zvakanaka vari kugona why am I here looking for this woman kana mwana agere zvakanaka ari bo why am I here why am I here looking for her vanhu vakasira nababa vavana vari kuchenda zvakanaka havana mboya nenyaya kuFacebook kwatiri vana vari bo ukaona nyaya kuzouya kwatiri anditika kureva kuti mwana ana kugara zvakanaka kutira kuibata usho chiko kune magetsi eSouth Africa ndikutira kubata Kelvin wacho panguva ino guys it's not about Kelvin murume wacho it's not about it's about mwana ende mwana ari safe anditika kuna mai vake anditi mwana ari safe kuna mai vake ndo chokwadi chiripo guys kana mwana ngagere zvakanaka kuna baba vake anda yaimbouya kwandiri nyaya iyi ngati sikatomboizivi nokuti ndiva ndavandivazivi but the fact yekuti mwana haasi right ndizvoita nditsvage mukadzi uyu hanti munonzwa ndienda kuti ngao yake if the kid in SA varume vakawanda vari rafu dia andinaki Liza andizivi kana wazvipira Liza kana wazvipira because zvine makonsequences anenge akati wandeiwo asi kana wazvipira kokuti unokwanisa kuti ufana kutora mwana uyu ugare naye uchimirira kuti mai vawanikwe it's okay kuzvipira kwako it's okay ndikuti baba chona manje yakuita wati ndiana ngauya afanire baba vakuti kwanzi ngavauye kuFacebook WhatsApp ndambototaura naye asi achiriti ndashungurudzika madi ndombotaura naye ndiana no yangauye kumwe ngauye guys ngauye yango wafanira kuti pindai vane data kudara minoti chicha kwenda vavadza dzime phone data ravanaro kungo wafanira kuti uyai hanzi chiina Naomi unozati murume yamusikumuza sime ndakasiwa mwana ne 5 months kuti ne first wife saka iyango right atina kuti ari right ini guys andichasi kuti understanding yedu inosiyana ndofunga understanding yedu inosiyana guys understanding yedu inosiyana atina kumira na Kelvin guys makozochimira ne murume atina kuti murume ari right guys we didn't say that we did not say that but main priority yedu ndeye mwana right now andi muri kunzwa thank you main priority atina kumboti murume uyu ari right never atina bodareso thank you my mutsamira ndikupe makutitaura zvinhu zvisiri izvo guys kanditi right hi dear yes say right that's it ngandikuedze nokuti unenge usinyatsa kundiwisisa
wawisa nyaya iripo ndeyekudai munin'ina wangu handina kuti murume uyu ari right no handikuona uri kudinzwa hallo hallo ndofunga network hallo ndani munonedza ndikumudzosa oright regai ndikudzosa ari kupi ngadzokera ndikudzose zvakare naomi vanhu vaive mwana varimo ambuya jiji vaive mwana mucomment section varimo havo mbuya vaive mwana mucomment section shes there just that hatimuzivi but shes there tutira kuedha naomi ane information noti icousin yacho anditika ati cousin regai nditira kuedha naomi saka muri mari rafu ndiyo wamuri kusira futi mwana guys munona nyaya dzacho kuti hadzinyatsa kutobuda zvakaita kana kufona naomi kana ichiramba ita zvokufona nhamba ndezvizodzo kuita nchibika guys amundiregera ngazi right wakuninzwa naomi hallo network yake right inetwork murume wamuri kuti ari rafu ndiyo wamuri kuti womuti zvasigwe mwana guys hazvisi kumeka sense right now kana mukadzi akauya andika tochipinda pane yakelvin animona mwana ane namai vake ave pana pari safe pana mai vake tochidzokera kuna kelvin zvaizvozvi priority yedu yekutanga mwana handimaona priority yedu yekutanga mwana zvaizvozvi priority yedu yekutanga mwana ushu rupausisa kana yapera mai vemwana vauya tochiinda kuna kelvin ini unofunga kuti ndakapusa ini guys otadza kufunga kuti pane zvakaitika kuti asigwe mwana amofunga ndiri that dump guys do you think imi handinyanyi kufunga kuti ndingatotadza kufunga kuti asizve chokwadi ndichenzofunga ndiri ndoga handika munhu angosigwi mwana pane zvakaitika handika and me knowing nyaya dzakadai so kashi varume vari rafa handimaona but panguva ina tiisumudzi handimaona because tikuda kuti mai mwana wabudikiri vatore mwana first tochizotsika nakonzi naye we exposing for who he really is but for now tikamhanya neizvozvo mwana anongoramba ari kusaidi risiriro thank you Wendy maybe matauriro andiri kuita havasi kunyatsomanzwisisa thank you Wendy thank you nekuzama hanzi foni yakadzima handiti munoona hanzi foni yakadzima kuenda kuvoicemail the phone is off probably Kelvin is here as well probably Kelvin is watching again here as well akati ndofonegwa pane vanhu penamba dzamainini vari kuJoburg muvafonere ndiri kuCape Town pafoni pandotaura apo naomi hapana kuipa whether uri kuCape Town Joburg tinongotaura zvakafanana chindifonera apo ndipe namba dzakapinwa apo naomi fona ipapo kana uya kuWhatsApp ipapo ndipe namba dzamainini wacho chiundipa namba nditaure namainini chindipa namba dzamainini kuWhatsApp naomi chindipa namba dzamainini ndipe namba dzamainini chindipa namba dzamainini naomi uya nenamba dzamainini uya nenamba dzamainini uya nenamba dzamainini naomi pamwe haina moto kana kusinawo hatingati chiyana kudi hatizivi pamwe foni haina moto pamwe aripo akati ndotukwa zvangu nhasi ndodai handisati ndasvika ipapo handisati ndasvika ipapo indandiri kumboda kuti take tatsvaga mai vemwana first mai vemwana vakabudikira vakati tichitora mwana dhiya chichikunetsa otiudza chikunetsa chitora mwana uri kugara papi toona chimbotora mwana mwana ari parisafe chidzokai manje iwe Kelvin chiuyai tochitangira ipapo ndozvinoitwa nyaya guys zvino nemacomments good luck kuburitsa Judy kwaari because vakadzi matomusapota kuti gara ikoko iwe mwana nababa wake ngavachengete but mwana ari kutambura guys mwana anogara zvakanaka mwana haana kugara zvakanaka mwana ari kutambura naomwe chimbosara necomment section fona paapu ndipe namba kuapu ndifonere mainini kuJoburg
sera necomment section Naomi fona tichage titaure namainini tipe nhamba dzamainini taure namainini save nhamba idzo mukadzi anenge achirwadziwa whatever that was what was happening there mukadzi anenge achirwadziwa but anenge achirwadziwa obvious akasangana nezvino nezvinorodza zvakawanda but move rekuti akazotora kuti ndoda kurwadzisa murume rekusiya mwana manje that was a wrong move mona anenge achindoda kufikisawo murume but rekusiya mwana manje that was a wrong move hanimukona kuti ana mainini vari mujoburg ana Naomi uya ari Cape Town kunge kwakawanda kuti aigona ngonoti vasikana ndasiya munhu uya zvinhu zvakaoma ndokumbira mumbonditi mumbosara nemwana wae ndimbotsvaga basa ihama dzake nditsvage basa ndangowana basa ndoona kuti haufa andimaona kwakawanda muri kuona kuti hama dzake dzitoripo guys yes Jojo it's life aikwanisa kutodaro kuti ndokumbira kumbosiya mwana muri kuona ndatosiya munhu uyu handiti nditsvage basa then ndotangira ipapo guys zvaita izvo zvingakubvunza imi mukava kuti mwana akarepiwa munoti kudika handisi kutaura rangu zvakawanda pano mukava kuti mwana akabatwa chibharoni nevanhu vepamaraini munoti chii chindipa nhamba dzamainini ndipe nhamba dzamainini ndipe nhamba dzamainini ndakamirira Naomi ndipe nhamba dzamainini tinzwe Kelvin foni yake yakadzimwa iri kunze iri navoicemail yakava ndatomufonera direct ndatoisenda message ine 1 tick ndandoda tomufonera because ndandatomudza ndichakufonera atondibvunza kuti haufa ndichakufonera tamira nomatipe nhamba guys tione kuti tingaita sei haipeshi ndizvo hazvo eneni iyi but ndiri kutaura kuti zvitori nani pamwe pacho kuisa pane hama zvemwedzi 2 months pane kunosiya pane munhurume mwana wemwanasikana baba vanoita zvekuzvishandira voga vanosiyawo obvious vanosiyawo vari kusiyawo vana kune vamwe vanhu kuti vatase vana vachiisa makutsvaga chekuti mwana uyu adye ndosaka ndati right now kuri kuti mazoziva zvakawanda kuti kana kuti mwana akabatwa munonzwa sei baba vanotoshandira vanotoita zvekutorora mwana kutoshandirawo saka kuti vainde kwanifanga kutosiya mwana kune vamwe vanhu iye murume wacho wamuritanetsa iye atitozivi shere kuti todzima kudi handiona pamwe zvava kusasana mwana ari kutambura pamwe iye atosasana nerimwe bhipi who knows Naomi nhamba uri kundipa kana uchandipi hachamuoni Naomi hachamuoni Naomi takangomirira nhamba kana iwe usingakwanisi kutaura chitipa nhamba alright auya Naomi alright
kudza mai nini vabate foni here iri kungoringa havasi kubata foni unogona kudza mai nini vabate foni here aiwa asenda number guys nawo masenda number but mai nini havachabati foni pakaipa mai nini havasi kudaira foni hanzi havasi kunabva nafoni manje ndovabata sei haukwanisi kuvafonera direct here kuti muri kufonerwawo nasisimeri vari kumbira kuti mudairi vafonerewo kadirect guys zvakaoma haya mawani ndine kuidzawa ndikubika panapa guys votachiregera almost right going out just guys multitasking yeah pakaipa guys pakaipa right hanzi vava online all right sorry guys ndikuti handimataska muza ndoti handichibika saka semuna kunda basa manje manje hello yes mai nini makadi zvenyu ndiripo muri kutaura nevanonzi sisimeli diaries muri kutaura nasisimeli diaries munovaziva navanonzi sisimeli diaries saka hamungambozvizivi okay its okay mai nini ndiri kutsvagawo Julie munoziva kuti Julie ari kupi munoziva here Julie kuti ari kupi makaguma kutaura naye rini namachi akanga asi muri kuziva kuti akasiya murume anditi akatizama akasiya mwana murume wake akati kumukadzi akakumulekera nemukadzi anditi saka vakulekera nemukadzi kuti murume bati kumukadzi ibva panapa ende kana vabva panapa asina vakukura nokuti ndikakuona panapa ndogona kutokuuraya saka ibva panapa kana bva panapa mwana wangu unosiya ndobva ndasichengetera mwana wangu
Okay, ndo zvakataurwa nemurume, saka iye ndobva atosiyawo mwana Joshua ndobva atoenda. Foni yenyu handisi foni yenyu ndachimhanya. Alright. Saka iye audzwa izvo nemurume ndobva atosiya mwana ndobva atotora hembe dzakakaenda. Alright. Saka paakanga asiya mwana apa atobva pamurume akazombotaura nemi here atobva pamurume. Hello, paakabva pamurume asiya mwana akatozombotaura nemi here. Hello. Ndati paakanga abva pamurume wake apa asiya mwana makazombotaura naye after here achinda tobva ndasiya makazombotaura naye. Okay, achitotaura ndasiya ndabva. Mwana iye wacho wakasigwa ne6 months akaendepi? Ari kupi? Okay, nokuti tiri kuitika ndechekuti iko zvino izvi ndinoona ndichikudai soka ndachida kutanga kuti ndinzoti makazombotaura naye after pamurume here ende makonfirma kuti ehe makataura naye kureva kuti ariko mupenyu hana kuurayiwa nemurume kureva kuti ariko anditika yakuti akone reconnecting kureva kuti mupenyu ariko right 2 chandinetsa ndechekuti zvinezvi azoenda 2 months mwana murume wacho anotondudza nhasi atopatove ne2 weeks andiudza but naimbotiraya kutsvaga nhamba dzake dzakudhara asi anenge akatochinja nhamba zvosada kuwanikwa phone number hadzipindi zvechokwadi ndosaka ndaona ndati ndachimbomutsvaga nditi pamwe akadzima foni pamwe akadzima foni mangadzima foni ndichingotraya namba yako sandaziva kuti no namba iyi yakatochinjwa haakatochinja foni so aiwa ndosaka ndabvunza kuti makambotaura naye here ani abva pamakataura naye nini makataura naye netext message yakati akakufonerai abva kumurume foni yenyu haisudzika mati akakufonera here kana kuti makataura naye sei paabva pamurume apa paiti ndaenda pawhatsapp ati muchichata here kana kuti maita zvokuita mavoice notes hamuna kuita mavoice note aingonyora saka toziva sei kuti ndiye ainyora pane zvimwe zvaakataura achiudza zvamunoziva imi kuti ndiye because pamwe tiri kudaro kuti akabva pamwe akaurayiwa nakelvin wacho haana kubva pamba pakelvin alright saka Juliani ko hake asi ari kubasa mustay in okay but ananga ataura kuti ari kubasa kupi okay
mwana anogara zvakanaka maidini zvinopoitwa sei? Aiwa baba vake kana vaudza baba vake kudhara kuti baba vacho ngaendese mwana kumusha semaendesera vakangoita uya wekutanga yakaenda ne6 months ngavangoendesawo uyu kumusha. Aiwa mukadzi ariko guys vanoziva kwaari mukadzi ariko maita sei kwenu? Mukadzi Juli ariko mupenyu asi kuti mwana murume manje mwana ana kutogara zvakanaka ende murume wants kutomupa mwana akuda tomupa mwana chokozi mwana ana kugara zvakanaka pane zvekuitika zvakatoitika kumwana. Wakatomboyaka kusirai mwana mandimaona ndakatombogara naye vanenge achiti anzi mwana ari kurwara ati mwana aizwa flu but mbuya atozomutora vaenda naye kuclinic achireva kudzoka naye ini ndinotomboenda kunomaketa kutsvaga basa atozodzoka naye. Alright. Mbuya muri kuti makonfirm atata naye kumusha vakatagwa naye nematext here kana vakatagwa naye nefoni because matext kana murume akatora foni akauraya munhu kafunga kuri kuitawo vamwe kana akatora foni akauraya munhu anogona kutaura saiye Juli asiri Juli. Hai baba hangu pandisingazonyatsi kuziva but nambuya vaitaura handiziva kuti vaitaura nekunhangirikirere nekunonzi kuti nekunyora yakati nemaaudi but vaitotaura same zvaitaura neni ndozvaingotaurawo nambuya. But we need to be sure first of all kuti Juli ariko because why would Juli anorova say 2 months asina kufonera imi muri padhuze kana kutexta imi? Hai baba hangu pandisingatombosiwo kuti namba chake vaidisingachapindere kuwhatsapp dzakutoti invite kudzifonera dzichatopinda. Yes ndo zvakaita kuti ndione kuti namba idzi hadzisi kuita ko saka ndikutora kutsvaga Kelvin izvozvo kana yatosvika pakutonesa takutoiripota police case handisi maona bazaripota kwamuri ndiani iye Kelvin ndiye akauya kwandiri akati mwana haana kugara akandiudzawo zviri kuitika pamwana mwana anogara so mai vemwana vakainda vakasiya mwana takanetsana handitika tanetsana ndobva ndataura akazvitaura ndobva ndataura kuti siya mwana zvekutaura kuti takatsawa ndatisingafungutsi anoenda ndobva munhu atodhamba mwana ndobva atorova kasi. Andimuzvanati yanostareka kuti akati anzisiya mwana wangu ndositenga anzisiya mwana wangu ndozvitengedzera ndega mwana wangu anotaura nhanzi akadaro mukutukana hanzi akataura kuti hanzi akadaro mukutukana but ndofunga kuti andozvitora serious then ndatozopa akatobuda I thought kuti maybe pane paaenda muhama dzake or whatever but ndakatozoona ratove rimwe day asina kuenda ndopandakaona kuti munhu yatoenda serious so ndikati no but mwana hatingasiyi mwana ane mamwedzi kadzi 1 year 8 months kati no hatingasiyi hatisiyi mwana ane 1 year 8 months saka mwana ane 2 years mwana ari kuwanza 3 years naoctober this year so yakaiti 1 year 2 months 8 months ane 2 years some 6 months here but chero zvakadaro zvazvo chero zvakadaro hazvo asi mwana mudiki anofanira kungewo hake aina mai vake because vana mazano kuna zvakada kuitika kunze vana vari kuurayiwa for marituals vana vari kurepiwa vana vari kuita zvinhu zvakawanda mwana ari kutotambura anogara zvakanaka. But baba vacho toga simauza vakudzioneni chete vanozoona vakawanda kuti endesa mwana kumusha pachene chikoti orati ndoendesa paanozomutora kunoku ndakamuudza ndikati endesa mwana kumusha kana anzi ndiri kumuendesa kupera kumwedzi wacho watopera dzatova 2 months kachingoti mwedzi ndiri kumuendesa kupera kumwedzi ndiri kumuendesa kupera kumwedzi anzi kumusha vakaramba ndakataura nyaya kuti kwadi kuendesa kumusha akati kumusha vakaramba ndikati kwadi kuenda kunana hama dzamai dzaJuli ndopandakazipa ndazoonawo ndachiti andirevera ndima ipapo pakuti variko vana mai vaJuli ndasunza kuti vana mai vacho vakafa ini kwanditi akati vapenyu svikanzi vari kutizo svikanzi mai vaJuli akashayika 2023 muna September ndipo akashayika mai vaJuli kana mwana achitoenda kumusha ngekuti vabereki vake varamba ari kunyepa kana vabereki vake varamba ngaaendese kuna mbuya mai vakazvara mai vaJuli. Right, saka ndakamubvunza kuti kwadi kuendesa kuhama dzacho dzaJuli sezvo kuti variko zvikanzi vari kutovava vakuti hatidi mwana pano pasina mai vacho ngauye namai vacho ndosaka ndiri kutotsvaga ngaasanyepa
zvakadera anda kutorebva mwana wacho kana achinyepa munhu achisazotaura chokwadi mwana tora ivhene mwana ndini handisi kutombofaitira kuti Kelvin kudi indi kutofaitira mwana torai yenyu mainini torai zvenyu maini zvina tikubatsirei mune mwana torai trust me on this one tozotaura idu kusei trust me on this one torai mwana inai zvangu ndanga ndagara zvakanaka mwana ndaitora but ini zvinhu zvangu hazvina kundimira orit handina kugara mushe ndosaka akati akatozomutora ndikamuudza kuti usachamudzosa kunoku nokuti ini situation yangu haina mushe saka ndiani nokuti akatora mwana right panguva ino bcause mwana haana kugara zvakanaka ananasisi vake vari kunonzi kuchiko ananasisi vake vari kupolokwana iye Julie kuna iye murume wacho Julie anongova manini vake nevamwana manini ava vana manini vari kucape town haana bhudhi haana sisi Julie haana chii vana bhudhi vake vari kumusha vachiri kuenda chikoro iye ndiye mukuru iye Julie ndiye festival saka guys ndatotambura ini ndingoda kungodisika nenyaya yemwana ini mwana waindepi naini mwana waenda kupi vari kuramba mainini I understand kuti makatsamwa kurarama kwaita mwana wenyu pana Julie antika pana Kelvin makatsamwa makatomkumbukira kuti mukatomuona munogona kutomutemana nedemo asi panguva ino mainini priority yedu ndeyemwana first because mwana anogara zvakanaka tikakwanisa kubvisa mwana then tochitsika naConzi naKelvin hanimaona anofa kuti Julie aripi but hazvibetseri kuchesana nakina mwana achishungurudzika ipapo zvakobva kuti ini hangu chimo changu hachina kumira right hazvina kumira zvakanaka handai zvinhu zvangu zvanga zvakanakira mwana ndaitora ndikagara naye manje ndikatora mwana manje kuno kwanenge akutotambura wese saka its better baba vake vave plan wai baba vacho vasingarwadziwe nemwana wekutanga ne6 months vakaenda vakanomusiya kumusha uyu ane 2 years asingaendi vakanomusiya kumusha basa vari kuramba kuti auye nemwana iyeye azosiya vari kuramba ndofunga nenyaya yekuti kune mumwe anokutaura iyeye kana vasingade kuti waisingamaendesi mbuya Julie vari kutoda mwana zvakuti mwana kana sinogara zvakanaka ngauye handi upeindi mwana ndichengete chandachichanda mwana exactly zvino muntu tokundwa nambuya vari kuti ndipei mwana ndichengete chandodha ndochinodla mwana wemuzukuru wangu ndo tokundwa nambuya vedu we chega itsvage Kelvin wachinaendise kuna mbuya orit kumusha mwana wacho zviri nani hallo ndatisaka zviri nani tiitise mwana wacho aendise kuna mbuya nekumusha nokuti mbuya cho vanogona kuti ndipei henyu ipi chandodla ndochaanodla but mwana akasiwa baba mwana ari kutambura mwana anogara zvakanaka kuti hunza mwana kumusha ndichengetini akati ndiri kumuudza kupera kwemwedzi ndiri kuudza kupera kwemwedzi ine zvokuti zvanzi vabereki vake vari kuramba mwana ari kutonyepa iye ndiye ari kutodya kutoti anozobvunzwa kuti kwaiva kuda kumisa mwana kudoko mai vemwana vari kupi ndozvaari kutongoita kuvabereki vake chechi pamwe vabereki vacho vakaramba pamwe nenyaya akasiya mwana vanenge vachiti hausi kuchengeta mwana ari kuno iye mukuru pamwe saka vakati haungaramboshuya nevana maybe ndozvo hazvo chero zvakadaro ngauendese kuna mbuya Julie variko vanotomuda muzukuru vanotomuchengeta vanotorwadziwa nokuti pane vanhu vakutongwaudzwa kutoti mwana ari kutambudzika here mvura kana ichinaya anosiya kuna mai vanenge vari pamusika vachitengesa mvura ichinaya thank you muri kutozviziva here mwana kutambura muri kutozviziva kuti mwana kutambura handiti thank you for confirming that ngavadziwa nemwana kwete kuti vakuda kublema vamwe vanhu vaisapinza vamwe vanhu kuda kublema vanhu vaji ndingazona iye ega ndiye akadzinga mukadzi akati siya mwana wangu kutozvichengetera saka manje akuda kuwaya achida kublema kuda kukomba vanhu kuti ndingazona iye ngangozvitaurira ega wangangozi uchengetera mwana wake right kwete zvokuda kublema vamwe vanhu aisablema vamwe vanhu ini kandisina tombozivi kuti aripi ndakapesana nekutaura pakati pamachi chaipo ndakapedza kutaura naye ndangotozotaura naye namba dzake hatichapindi zvakaoma
ndatozopera ekuti makonfema kuti mbuya vatozviziva vakatsvaka kumuti ndirikunzwa nevanhu vakatofona kumusha kuna mbuya handiti kuti mwana haana kugara zvakanaka mwana ari kungosiyiwa pese pese zvakatozoita weti pane zvamakadohwa saka maona ndanyanya kunetika nenyaya yemwana mbuya vakati ndipei henyu mwana wacho ndichengeti but mwana akushaya munhu anoenda ko madiku naima inini ko tikakutumai kuti munotora mwana inini imi mwenisa tokupai mari mwenisa mwana motumira mwana kumusha hazviiti Wapo zviziwapo ndingatadzi kutumira mwana kumusha ndotomutumira mwana ndotomutora mwana ndomubhaya mari ichingotonayo ndotomuiane mari zvangu ndichitova munhu akatozvigara bo ndaimutora mwana ndotomuendera kugara but zvinhu zvangu inini hazvinatombomirirawo musha right zvakaoma tirega ndave nenhamba dzedu tirega takatsvaga Kelvin wacho tione kana achibvuma hake arilise mwana then mwana ainobva kuna mbuya handiti alright sharp pakaipa guys handiti mazvinzoka maiona kanyaya iripo iyi okay ari kutrai kufona Naomi ndifonere Naomi hello yes no ndiri palive taurako asi iwawo hausi palive uri kutaura voice chete ndandikutikupai nhamba dzambuya then motaura nambuya kana mbuya vatenda kuti mwana waJuly auya then oendake kuna mbuya because iye kutaura nambuya hatari because akavatuka iye ani Kelvin asi handiti munoona zvinoitika asikana ndoda kukudzidzisai chinhu one paupenyu wagona Naomi wauya iwe mainini havasi social media vatorinawo zvavo zvesocial media havasi social media wagona wauya munoona zvazvinoita manjeka takuronga mawisa point yangu ndachiti nyaya yangu ndeyemwana kwete yakuvhumanzwisisaka mambotaka pamataka kuya mauya with guns blaze mira Naomi mira mauya guns blaze mukati viso ndikati no nyaya ndemuda fara mainini vachikonfema pano that means muri kutozviziva ini kuti mwana uyu haana kugara zvakanaka mwana ari kunetseka mamuchizviziva but you had nothing to do nazvo vasikana hamuna chavanokwanisa kuita kuti muite kana kuti paite vanopusha kuti ngachienda kumusha kwacho kana kuti muyewo iko zvino matozoti tachipai manhamba ambuya because mahwani chiti totsvaka hedu mwari mwana aende kumusha chava musingadi mimiri because zvinoitire mari kuti mubudise mari kuti mwana aende mamusingadi dzanotaura nadzo here because iye zvakawanda kuhana sokubijobek inyaya sinaioti asi ndakuudza iwa ndikati handisi nyaya yaKelvin ndakuudza ndachema ndikati nyaya yemwana haisi nyaya yaKelvin inandisibenza ndiri munhu mukuru ndanditoziva kuti pana panonzi pasiva mwana pane zviripo but panguva ino kana kutsvagana nezvinhu zviripo kwakwakutsvaga nyaya handiti nditatsvaga kuti mwana aende paisafe maine mwana waye vatore mwana then tichizopinda pambutso wenyaya handisibe ndiri munhu mukuru ndadhira nenyaya dzimbo yakareba kuya pano tichitaura nyaya kuti jaiziga tukei Kelvin mwana anoramba ari patight mwana anoramba ari panguva yakaoma handimaona Kelvin wacho hadzazorilisika namwana wacho saka raitinawo kutora mwana maine wacho vei vakabudikira izvine muzi wako wavari vakabudikira vakauya maine mwana tika alright apana chakaipa zvotoda kuti mbuya vaiti mai vaJuly vangu vari kuCape Town kwandiri kuno maini vakashaya tikanyora message kuti mai vachibva vachirwara chacho maini vakarwara 3 months yacho murume wacho ndakati hatipi mari kuona mai havazi mai vangu tikasvika tikachineta mai July tikati mai vaJuly vashaya chiti July
wawe kunebhosi rakaita kuti tiri kunoko tisati asimuka iye murume wacho akati tiudze kuti hatina mari but kuna Julie akati inini handipi mari bhosi avazimai vangu vashaya tikati kuna Julie chitimirira mujobhe kuti aisuka rikati kutora nemota yechituna taakumba Julie akataura kuti inini handakugara zvakanaka enda kudzoka kuma mukoza zvavanhu makuru akati ngaadzokere asi akatova nemavanga ekunokwa saka anga akazotiza paonoko akati ngaudza vanhu vandichindigari saka akazongotiza akanyarara saka chiripo nechipi chokwadi nechipi kuti akatiza akanyarara because akagara achitoapotoudza hama kuti vediweka ini tikushungurudzika hama dzikamutidzokera kana kuti akanzi buda uinde nemurume akabuda akaenda chokwadi nechipi ndoshandikurati paizvezvi pakadandatauri paakazotiza izvezvi inini apa ndarauzozorondaniutarisa but nyaya yakatogoitara pamupfugwa mai vake muti zvisasimeri but munhu atori neunhu hwakadaro ndirini Julie andaisiya mwana wangu amenoti wena munozviona sei mutoziva unhu hwaKelvin kuti Kelvin itori benzi haana kana kubasa Kelvin irombe zvaro handika obva wasiya mwana pamunhu akadaro akakurambidza kuenda kunotora chitoro chamai vako kuti wakaposheka zveshe tinomusitemotara Julie mujobhe tichakutenda kumba tagara 2 weeks kunogumaniri vashaya achitaura kuti ndini handi isusu kwatirakati hatina mari but Julie akazotaura bhosi Julie akati yana chichitema kwamutsvaga mari akatotowa mari yetips kuti auye nevamwe vanhu kuti asangana nesi mujobhe iye murume taakupisa kana sendi hei saka ndakazotiza Julie pavakachanikakaaa sekuru vari kujobhe kuti andikutsvaga Julie muone vakati vakutizira nhasi vari kusvara sekuru ndiani saka even kuna mbuya chani cheko hatori nanguya kuti ataurida kuti avati zvakati bhosi unosvika sei simeri pakadera. How old is this Kelvin? 27 July 21 noti concern yedu nauka mwana tichataura naye kuti mwana abve akaende kuna mbuya but Julie wacho mupenyu here? That's the very important question. Akabva here zveshuwa pamurume uyu akabva here akaonekwa nani achibva akabva here zveshuwa pamurume uyu kuti noti takuda kutsvaga Julie akabva here pamurume zveshuwa nokuti kana ari matext pasina ndakambotaura naye panonetsa text munhu kana ane foni anogona kuramba achitaura naye nefoni. Alright, ngatimbotanga ine mwana first. Ngatitange nenyaya yemwana first. Iwe Julie ana mwana ambokufonera? Achiri kumurume wake uyu. Achiri kuna Kelvin uku aikufonera nguva dzakareba sei? Dzakakura sei? Like aitora nguva yakareba zvakadii muchitaura? Every time. Every time. Kana kuti at some point. Akazongoti ndatorwa foni chichi ndopanekazopedza kutaura naye. This is complicated but ngatitange tatora mwana first. Ngatibvisei mwana first. Mwana angatanga first. Mbuya vari kumusha kupi? Mbuya vanongoti mwana ngauye. Vari paWhatsApp. Ndipe hetu kana vari paWhatsApp. Alright. Mirai tange tatora mwana guys. Mirai mwana tanga abva ipapa. Mirai mwana tanga abva ipapa guys. Mbomirai. Mirai tange taningirira. Mwana Males South Africa anotagwana neJulie. Police case anotagwana. Males unaiziva ese anotagwana neSouth Africa foreigner. Kuti takachaiwa munhu anonzi Julie kuSouth Africa foreigner. Do you think with South African police nokutotamba ndokutoshandisa maresources ayo kuti titsvage munhu akarasika ivo vachitodzinga vanhu kuzvipatara vane mimba dzasvika uko vachitovadzinga kuchipatara? Titotomutsvaga isusu zvepolisi izvo kuzongonoti vaziviswewo kana paine anything but zvokuti kwanzi vakanoita priority kuti kutsvaga Julie muZimbabweni kupi hai kudhara ikoko hazviko.
hazviko. Julie akashaya vanhu vakamusapota guys. The family also disappointed Julie paakavaudza kuti adaugara zvakanaka aine manga ekurohwa vakamutidzokera. The family disappointed Julie ipapo. Asi hatisi kuti Julie akaita zvakanaka zvokusiya mwana. Julie aitoziva kuti murume uyu abuse ari kurohwa iye ari kuitwa yese yese angasikava kusiya mwana. Aiva kutiza nemwana wake. Kana agona kutotiza iye akabuda akanotsvaga basa akaenda kunotinda kushanda kwakati kana kuri chokwadi aiva kubuda nemwana wake. But zvisinei chatakuita isu right now Julie ngatimbomira kutsvaka Julie. Tongoti mbuya vatore mwana. Iye mwana aende kwambuya. Tuchidzoka back to drawing board. Tuchidzoka back padrawing board. Ndakamirira nhamba yambuya, mbera ndimbomirira mbuya nhamba yambuya. Tibatsire mwana aende kumba guys. Mwana aende kuna mbuya kana ave safe tochitangira ipapo. Because right now priority yedu hombe ndeye mwana uyu. Mwana musikana Lara. Mwana musikana. All the time we notify. All the time. Nhamba dzaJuliet ndakatosvika ndizoyanenge yanhasi yaindi yakudhara tinayo ndaitrya nhamba kusvika ndatozoona kuti nhamba hadzichaiti dzakutondichiinvita ndopandakaona kuti nhamba akachinja. Anomaona ndopandakaona kuti nhamba yakachinja ndingaitimirire ningikiri Sisimeli kuti tikakupai nhamba mofonera mbuya motaura navo kuti mwana aende kwavariko. Ndakamirira wani nhamba dzambuya ndakatomirira nhamba dzambuya. Sometimes kuita nherera kwakangooma hakozvo kuita nherera unenge uchingoiri ukazobva kumurume kuonoenda kumba kwani dzokera unogara ikoko ukazobva kumurume ikoko unozoenda kumba kwani dzokera unenge unorohwa uriko. Handifungi kuti vanhu vaimutidzokera vava kumba ikoko dei vanga vari vana vavo vaimutidzokera Julie uyu. Handifungi kuti vaimutidzokera but because Julie hana mai varipo hana baba varipo pavigwa mai vake muna 2023 pazi pakaungana hama ndiri kuudzai mimi hama dzaJulie makanditarira nokuti maviga mai vake 2023 Julie akuudzai kuti ndine mavanga aya ndakugara zvakanaka handiti makumutidzokera ndiside vanga vari vana venyu vakadaro maimudzosera here kumurume uyu muchiona mavanga anawo makafeila Julie. You failed Julie. Ndochokwadi makaona takadzoka kumurume achadzoka nemwana anozogarepi manga musingadi mutoro manga musingadi bhedheni so makamutidzokera kuti anopondwa izvozvi kana akapondwa it's on you. It's on you. Hama dzaJulie dzakatidzokera idzodzidzi dzakatidzokera. It's on you. Kelvin adzima nhamba dzake dzinoita totaura naye masikati ingoti nhamba yake izvozvi yakadzima. It's on you. Makati anozodzoka ugarepi chidzokera ikoko because haizodzoka kawera kugara kudzimba dzenyu mai vake vafaka yaanherera anozotinesa kudzimba dzedu nemwana wake saka dzokera ikoko kuti unofa zvake. Ngari wenche kungadai makatora same time makatidzoka kumba mwana dzoka hako dzoka ngadai makamudzosa now dopa tave apa sachinzi nherera inoguta musi wafa mai dzidzai mudzidzi kune vai vangu vachipopota hey Julie maso understand aka. Do you now understand why I posted Julie and why I am looking for Julie? Maso understand aka. Julie anga achiwanikwa sei pasina pictures ake musaposte Julie taizomutsvaga sei
hama dzake dzaizobudikira sei dei pasina picha yapostwa, dzaibudikira sei. Now we know the full story. Tave nefull story now. Takuita measurements ekuti tione kuti mwana anobatsirikana sei. Munotanga kumhanya mucomment section apa, you don't even contribute or helping anybody necent comment section. Vazhinji venyu ukadzokera papost yaya vari kutaurisa havana kana izvo zvichazvoda mari kuti mwana aende kumusha kuna mbuya. Hakuna mabvisa kana 2 rand yake kuti mwana aende kumusha. Hapana. But munogona kungonyora kungotaipa chete. Kutaipa kuti majaja mazodai. I know where I'm coming from and I know where I'm going. Kuti tisvike patasvika apa. Tatosvika panyaya chapchaipo. Dai tatisina kuposta, mwanga chitobhema kupopota mapostire mapicha wayo. Saka munhu anowanikwa sei pasina mapictures. Hana vana Naomi naManini vaizobudikira. Naomi asina kubudikira. Yangofa yakanoti. But because of the pictures, Naomi had to come kunoda kuteera life iyoyo. And akazosvika pakuti tipawo namba dzaManini vasiri kusocial media. Iko zvinoda kuwana namba dzambuya kuti tione kuti mwana uchitosvamisa sei. But what you can do is peka chete mucomment section muchingonyora. MNE mwana anotoganisishawo service akatoganisishawo service asakawo havashati vakamuona futi. Ngaende kuna mbuya. Sometimes comment section ngadzidei kuvakana. Kana usiri kunyatsonzwisa nyaya chimirira panozoya live unyatsonzwisa usati wamhanya. Because macomments amunoisa kuri kuti Julie anoona. Hanomona. Auyi. Hatouyi. Hanzirani. Aiwa kana Naomi ndandisi kureva iwewe ka because iwewe hausiwe wakati dzokera. Handiti kune vanhu vakamuti dzokera, hausiri iwe wakamuti dzokera. Kune vanhu vari kutoreva kuti kune hama dzenyu iwe dzakamuti dzokera. Ndinofunga kuti ndiwe. It's not you because utoriwo mwana. Kune hama hombe ndozvandiri kureva dzichaona kalife kuti you are failing these kids because inherera. Muri kufaila vana. Ivo vana chero Manini ndotaura navava. Mwana mudiki havasi munhu mukuru Manini. Picture yawe yemwana mudiki kana vari proper picture. Iye nauyo haasi munhu mukuru vana vadika. But I would like to believe kuti vana vese handika vana Naomi vese vana vadiki vanotoriwo nherera dzakatosiyiwa. Inherera dzakatosiyiwa. Vanofeiliwa because havasina anovamiririra. Vanokudzokera idai moshanda. Chero akati pandiri kushanda kuno ndiri kubata ndiri kuchidzidzisa vadhodhi. Vanokudzishanda ndozvoita basa. Because haasisina mai anovamiririra. Vana vasara pachavava vana vakuzama kuraramawo. Vana kuzama kurarama vasarawo. It's so wrong. Kune vanhu vakuru variko vana sekuru vamuri kutaura ivava. Variko vanhu vakuru vanenge variko. Andimaona. Variko vanhu vakuru vanenge varipo vakatomuti dzokera vanhu vakuru vakamuti chidzokera zvita dzimba. Nokuti zvine zvogwadza. Zvogwadza hazvina kidzi kunerera kune upenyu hwenherera. Imi nherera muri mucomment section kana makanditarisa kana muri nherera. Anditika vari mucomment section. Hanzi Manini vatori vadiki. Ndavaona kapa profile pictures mose mungori vana. Saka ndikana ndishaura ndisi kureva iwe Naomi ndiri kureva vanhu vakuru vekwenyu. Because timi nherera dzacho kamunongokandigwana. Zvinokai wabva kwauna kupinda unogareyo. Unokudzishingirira uripo. Because ukaenda mbako kayave inconvenience. But sometimes we need to say this, we need to talk about it guys. Vanhu vadzidzira zvakoma upenyu hunochinja ivhiri. Mangwana zvinofamba zviri kwenyu makafa imi makasiya vana. Handimona musamubatiwe vana vanherera dzamunenge muchiita mabhora kudai so. Vati kurei havaoni. Munosiya makaisa gepu pavana venyu. Vana venyu mimi nevana vanherera ihama nehama. Mozofawo imi motevera vobudirira paupenyu naNaomi havana naJulia. Vobudirira paupenyu. Venyu votanga kutamba nhamba vachitambura upenyu. Mangwana saka kusimuka manje vakuda kuenda kwavo vochaka kuti aiwa kazokaindigona vabereki venyu. Zvinotapukira kuvana. Ruvengo rwuya runotapukira kuvana. Musheya kuti makaitei. Runotapukira kuvana. It's very wrong. Dei pakangotaura kuti Julie ndagara zvakanaka. Ipapo dei vakati chidzoka kumba wani. Ndotora mwana kodzoki chisara pano. Ingena pakangoinzivigwa mai vake dei akachitogarira. Akachitosiya mwana kuna mbuya uchizongodzoka netimu rake iri vasikana Naomi vachitsvaga basa kuno. Pationa itakutsvagana naye right now atichazivi iye wacho mupenyu akati akafa. Tatove kutofunga kutotsvaga dzatove nyaya mbiri idzi. Tomboita kuti mwana awane pekuinda pari safe from there. Ndakamirira nhamba kaNaomi, nhamba seti yawi yambuya. Tochizotsvaga kuti Julie mupenyu here. Kana kuti Julie pane zvakaitika kwaari. Shobhuwa muti. Kana muri nherera
makasiwa muri nherera muri mamwe chete batanai pachenyu masuwa panangu batanai pachenyu kana mune muri 3-4 mufamily batanai pachenyu handitika batanai pachenyu musafemba karasana bata pashaikupa kuzvarwa kwenyu namai venyu vapasisheki wananitawo zvemusoro nopisa but batanai pachenyu kana muri nherera hamuna nokudai muzvizive panoti vanhu bye paya vachidzokera kudzimba dzavapedza kuviga mubereki wenyu wokupedzisira. That is the end of it. Hakuna kana anopfuura nekwamuri kwamunogara achitinda uya one ndovire kubva kumusha iri isai mumuriwo mubiki. Hakuna anoya one bhagedhi rechibage kuti kutaundi uri kudhura reka nditakure bhagedhi kudhara taivigira mabhagedhi echibage anoziva mabhagedhi redu yaro apenyu taita chekuramba chibage ichi chichibuda kumusha chichiuyiswa dovi iri raita kuya ari mazigamba makuru akadai ndotaura chokwadi chinorwadza but chiri chokwadi. Zvinogwadza tozviziva izvi ataura iri moti kwayakudii gogo asati anyanya kukura zvokudaro apa gogo anotochengeta mwana zvakanaka gogo asati anyanya kuchembera zvokuti vangazi vachembera zvokunyanyisa gogo vachiri fresh apa but manje gogo havasi online. Gogo is not online. Gogo havasi online. Gogo veche vachiri kutozvihwava mwana anogara zvakanaka nakuna gogo anogara zvakanaka stereki zvakanaka gogo havasati vakura zvokudaro ava guys. Namba yauya but gogo havasi online guys. Gogo havasi online. Atumira but ndasira gogo message gogo havasi online. Tichiri vabereki vedu varipo guys kwaita kutumigwa pabhazi konzi ndai pabhazi kwatumigwa zvinhu indai munowana kuine ipwa kuine zvipagwe zhizhariyariya hanzi aiwa no ndongochinja tandi ndochinja zhizhariyari kumuzhariyari taitoridya isi tisingambozuti zhizha kana kuti kuditi nyimo nzungu zvese raisire chibhoi ichi zvichibva kumusha kuti aitumigwa dovi mazigaba akadai so zvakangopera panopera mubereki uku panokofa mubereki zvatovharana zvapera kana unotonzwa kuti vaonekwa mutaundi vanga varimo mutaundi vachita shopping yavo neke tsega ndinosvika ndinoona nherera idzi dzakasiyiwa hapana kuvanenge vachagoya vachidei waitawa kuti vaonekwa mutaundi vapfuura nemutaundi vatoonekwa vachitotenga zvinhu zvavo vachidzokera mubhazi asi vaitoti every time andika every time pavanopinda mutaundi vainoyawo vatira kumba kwenyu ikoko voita kana 2 days vozoenda kuita shopping yavo vachiita nherera inokuta musi wafa mhai. Saka nherera chengeta naye kana muri vana vemunhu mumwe chete muri 4 makasiyiwa muri 3 makasiyiwa muri 2 please look after one another. Sapotanai makadaro mirai makadaro irwai muchigadzisana muchirwa muchigambura nemunhu wani vanorwa irwai muchigadzirana irwai musarasane gogo chero vakafonekwa kana pana anokwanisa meus kana chikwanisa kukwira kuti ufanire gogo uya meus kana chikwanisa kukwira kuti ufanire gogo tiite zvanezuro zvezvi uya ndikupe nhamba. Kana vari kuziva kuti pei nhamba ndivafonerwa online vanogona kutotadza kuuya kunonzi kunonetsa network chingoripo ndechekuti munhu anotouya anovafonera then wokonekta neni kunoku chete zvatakaitika nezuro pana meus paya zvakaitika pana meus paya anoona nezuro zvakaitika pana meus nezuro ichokwadi mukunda chibwana nditotaura zvinhu zvechichokwadi zvekutoshuma kuti chengeta naye munorovana tozata nemunhu wani kune wana anodziya musoro pamakasiyiwa muri 4 muri 5 makadaro pane wana anodziya musoro it's okay but mudhimi mutori hama makatodaro otherwise mungada kuzotsvaga dzimwe hama tine dzimwe hama dzatisina kukama nadzo dzakazara kunzoko zvinyuwani izvi uyai kuwhatsapp ndikupei nhamba dzacho mufonere gogo wacho tione itai fast guys time yangu yaenda ndakuda kuti
Ndiinde manje. Itai fast. Kadziri kuenda kubasa. Kana unototi Mwari maitenyu kana mukatofirwa mati kurei. Kana muri vadiki, ndichauya nelive kapenyu wenherera mumbosheya maexperience enyu pamakasiyiwa muri vadiki kuti makararama sei. Timbochema pano, timboita diaries cry day. Mudzinzwe kune vavo vachine vabereki vavo vanotsvinyira vabereki vavo, vachituka vabereki, muchitsvinyira vabereki venyu izvozvi tichitovatsvaga kuti mumbonyatsokuona kuti makaropafadzwa sei. Mumboona kuti makaropafadzwa sei. Kana watomboti kurei zviri nani. Kana uchiri mudiki, we're bored. Right. Apana here anokwanisa kuda kutora namba afone guys. Hai spakwas. Hapana here anokwanisa kutora namba guys afanire gogo tikurumize tione guys. Ngatitei wangu guys ndoda kuenda kubasa. Hanzi can't wait for that day. Don't worry. Ndiri kuya na. Togona kutorita chiko. I think mangwana Sunday yakanaka. Sunday ndiye kurumbidzaka. Mangwana mapedza todaro tosumudzirana tonamata zvopera. Mande tozoita diaries. Tozoita revenge diaries. Hi Primrose, how are you? Ndikwana here munhu arikuda kuzovafonera guys gogo. I see it's a Zim number. It's a Zim number. It's a Zim number, guys. It's a Zim number. It's Zim number. I see SA number. It's Zim number. It's Zim number. Vari paire guys angada kuti vafonere gogo apa kana kuti ndenda kutozobata gogo at my own time. Vari paire vangada kuti vafonere gogo asi mauzotozoenda kubasa. ATM yapera nesuro. I think inoda kuti vaSunday mangwana. Patinenge tamuka paya tabva kumabasa tamuka masikati. Tisingadzokeri. Then to continue toita zvedu mangwana Sunday. Because Monday nechinda kupisa mabandage. Mangwana Sunday, Mangwana, I think even Mother's Day Mangwana. I think let's do it tomorrow since it's Mother's Day. It's Mother's Day tomorrow. Let's do it tomorrow. Mungo mira upanenda zomuka maskati paya then tochipisa tochimanya. Mangwana guys, sakangani Mangwana tichirangarira vana mai vedu anditika uya ku WhatsApp Julian Susan kwasi kusenda namba ikoko. Mati kune munhu anodzirumbidza uyai nenyaya yacho kuseri uku Sophie. Uyai naye timutsvage akasiyawo mwana. Uyai mutore namba kuseri guys, anengaise namba dzagogo papublic apa. Uyai mutore ku WhatsApp. Hello Maini. Hello Maini. Yes. Yes Maini. Alright. Hello, ndokunzwa.
Hello, Magadi. Nitwe kimba fano ga minutes. Hello. Hello. Ziri nani Magadi? Hello. Magadi. Ino nesa nitwe kimba. Hello. Yes, who's this? What are they? Amusi kunzika zvakanaka muri kunetseka henyu patongoda kuti achinonga-nonga zvamukutaura taurai tinzwe. Halo, taurai tinzwe. Inetwork yavo chai kwavanotogara. Halo. Hello. Hello. Ziri nani? Inini nhamba ndapiwa naNaume hama yenyu. Hama yenyu kairi kuCape Town. Asi ndati nditaure namainini. Inini ndataura namainini because inini ndandisitsvaga Julie ndiwana ndichingotsvaga. Then Naume ndobva aona kuti kuri kutsvagwa hama yake. Ndobva azouya akati no, namba idzi taurai namainini. Ndikutsvaga Julie kwemba ndikutsvaga inini ndokudii naye hanzvadzi. Pane handiti mamunoti sazimaringe mwana ari kutambura mwana ita sechiti because mwana imbogara pano. Saka ndikutsvaga kaJulie kambai nemwana ka because inyaya yemwana wake. But mwana wacho ana baba vacho handiti. Zvine basa ringa nababa vacho mwana musikana ka uyu. Muri kudziya here zvikuitika kumwana. Inzwa ikanga iri pandindideso. Handiti. Isu tineso tisanze bhuzi kuna bila tusi. First things first. Then nyanga iti so ndakambofonerwa futi the same person achitaura different story achinditi mwana atambura ere so ndikaenda kuno vanomutora ini handiti ndikazosvika patime kuti ndakazoenda kune vese ndikamushedza akazoshedzwa kuti ngavaitozi mwana handiti sakamushedza kakuno aidzwa mwana handiti because we could feel pane zvimwe zvindatisingana isati zvito vakarangana sei ende musaka bvajuli panapa anga bachitari kuenda kuna Kevin Moses saka hapana munhu anoziva kuti Kevin ndiye akamushedza here pakachidza kaitika but since that day hapana zvakwaari handiti hapana munhu anoziva kuti Juli arikuti because pakabva panapa akabva achiti Juli anonzi akabva achienda kumurume wake amuya aita sei sendekana mafoto achita sei akati ndokubhira achita sei pafoni then the next thing ndikuti achinzwa kuti mati July isendera mapisha nemurume wake the next thing akatiza akaenda kumurume wake. Yellow iri kunetsa taura heyo asi ndokuti achikunzwa iri kunetsa yakabva pana pachiti ari kuenda kumurume wake handiti then the next thing yakufonera koyasvika akuti hanamuona handiti number tichapindidza kutoenda voice message say so who knows with what's happening. Alright, chikuitika ndechekuti apa apa ndinoda kutaura kubvunza njanzi ndikutaura nani?
Hello. Ndikutaura nani? Saka iwe uri muzukuru aniti? Uri muzukuru aniti? Hello. Wati uri muzukuru? Alright, chitenda unzwe kamuzukuru. Chitenda unzwe kamuzukuru chinoitika panapa. Alright, mira Natasha, mira. Handidi kuti uzogariswa wopedzera wadonha futi avasati tapedza neavo. Hello. Hello. Yabva yadonha. Ndivanhu vawafona futi vavo. Hello. Hello. Baito kutombonzwa iso. Mira ndizame kufona foni yako. Mira iva vanoti handinoti tazovozotitepa chifona. Because it's like munhu wese gaidzika, munhu wese ari I don't understand how we think. We think it's okay kuti hanzi mwana mudiki ana baba wake. We think it's okay kuti hanzi mwana ana baba wake. Iye mwana chitambudzika kudaro asina kugara zvakanaka. We think it's okay. Hey, I give up. Alright. Kwira Natasha. Natasha uyatoni. Uya Natasha uyatoni. Natasha uya. Ndatozviona ndazviona. Ndatozviona ende muri pataiti vese vanaimi. Zvamuri pataiti nevarume venyava munogara navo vanaimi kochiko. Mutori pataiti chaiko. Zvakaoma. Zvakaoma. Uya Natasha. Uye bodo. Right. Natasha, ndabva manje ndinadzoka kunoka kuWhatsApp. Hello. Natasha, ndabva ndinadzoka kuWhatsApp handinoda kufanira mbuya gogo. Mati? Handinoda kufanira gogo. Saka ndoda kupa namba kadza gogo zacho. Ndokupe namba dzangu. Handasati udzidedzera palife namba. Saka ndachiti ukati simere hai kuWhatsApp ndokudzwa namba dzako gobva wafona. Manje foni yaWhatsApp ndo yandinayo palive. Ndinoenda kudonha ndokuti hai. Dona. Alright. Zvakaoma. Hai. Matopika oka zviri kuitika guys. Matopika baba munini baba havasi kudawo mwana pamba pavo. Baba munini ari kufona havasi kudawo mwana pamba pavo. Havasi kudawo mwana pamba pavo baba vafona. Havasi kutodawo mwana pamba pavo. Baba vane vaigauchira pachitifonera chiri kutaura nawe. Baba vakura pachingofona ngandisiye. Ndo vasingadi mwana kumba kwavo ngavandireke. Chado vadaviri vanongofona kuroko.
zvakaoma. Many wanted that many are not to garosha kanaka kwaliko. Profana so direct. I don't know about shingo fana stop direct. Stop direct sham. I don't go for stop direct. Zvemwana panesu zvokuda kutobvunza kuti kwai Julia zadai mwana akazodai ngaitite zvemwana zvinobatsira mwana ivo havasi kuda itsibo tingava mandikidzi ipo. Alright. Fana zvitavanoita regai vangoramba chifona zvitavanoita handimbodariri vandidarira kuti kudiko vanoda kunotora mwana vanoda kunotora mwana vadaviri hurume huriko mazuva ano kuti vakaita seishu kanzimai vanorogwa saka vari kuabhuzwa umainini futiko samainini vakutogara futi neabhuza ikokoko vari kurohwawo futi mainini iko kwasikana hanzi baba vangazochengetawo Juli vachirara vasikopamba vasingachengeti vavo vana ati mazviona ndosaka mainini vatimira zvinotimirira zvakanaka dairai handida kuziva kuti vanorogwa ndotoona kukomenda yako izvo zvidenda daira kaitione fone bekitiwo nepiko varima guys angatorogwa rikaendai hallo makundidzwa makundidzwa alright because this guy whatever guys get I don't think we're gonna have to entertain this. I'm not related to either or to any of you, neither you, your wife, or this guy, or anybody. No, I'm related to the child. Yes, no, but the child is got his own child. Come on, he needs to deal with anyone. So whatever that is posting on Facebook, that's crazy. Because I'm suspecting the guy killed it. And one of the days, I'm gonna get him arrested. Because now, whatever that is doing, he's trying to cover up. It's like somebody who's very suspicious of whatever that is doing. And that's... He's very suspicious. And I told him the other time, he even wants me to get involved in some funny stuff. Like, hey, can you try to help it? And it's like he's trying to cover up his deals. And this is very funny. Because I know exactly we can't be stupid like that. Yeah. Right. I think you are mixing issues here. You are after Kelvin. That's fine. That's okay. I don't know Kelvin. I've never met Kelvin. I spoke to Kelvin on the phone, right? Just like everybody else. My main concern here is the child. I'm coming in because there's a child. Listen, my brother. Listen. Can you please listen? I gave you a chance when you were talking, right? I think it's item Mumoterera. Kelvin, as much as is the father of the child, we've got my cases. We've got my cases. Next door neighbors. Because Baba see a man next door, Bainda Kunoshaba. Mwana ndosaka mutemo shara kuti mwana anogara namai.
kusvikira ave nekodzero dzekuti akwanisa kuenda kunogara nababa ega, and that is 16 and above. As it is right now, even mutemo, yes, ndibaba vemwana, but that is not right. That does not give the right yekuti anogara nemwana. Mwana mudiki, the child is only less than 3 years old. Mutemo unoti mwana anogara namai. Ane muri kunzwa? Vanhu vanganetsa munhu ndakatsakanaka vachikuonerana achiti ari kuenda all those photos ari kusenda pafacebook handiti mafoto akasenderwa aipana pamba pangu paakasenderwa and one of the photos handiti so who knows My brothers, why is he doing that? you are still mixing issues. You are still not getting me. You are still not getting what I'm trying to say. I'm very happy that I can take any responsibility. What you do, you're going to have to be responsible. Because so what you do is, all these steps, he is the one who's supposed to be responsible. So and this guy, so I don't find a creator, and a family member, and also got around analysis like so we did like 3 hours drive. It doesn't even want to do that. And Anjadzi, you are still mixing issues. And I understand kuti we know the concern yekuti Julie was last seen achinokuenda kumurume achitaura kuti ndakubva pano, right? It's a case yakazvimirira on its own. Right now, our first priority is that little child, right? As long as that child is no longer in his care, then we go back to Julie. Right now, we need to find Julie. I need to make sure kuti mwana uyu ari safe aenda kuna gogo. Right? Because akavera atorwa nema social services, that is the end of it. So you are mixing issues. Don't mix issues. It means it's really right because ana baba vake. No, it's not right. Yes, ndi baba vake, but age yemwana. Let's say anyone whatever that you're concerned about and it must have so anofana. So what is that? That's it. I don't know what steps you are, and it's because kind of man, and it's kind of one people. That the other person is right, the other who is right, two. The other person should be the one sitting down and it's not one. Okay, guys, I cannot do this. I can't do this. My brother, I am not related. My brother, you can sit down with them. Then, if you cannot do that, and I would also talk about on Facebook or whatever. I also say, my issues are my brother, you are still not getting me again, right? Yes, listen, can you please listen? Listening is a skill, my brother. Yes, it's okay kuti zviri right muri kuchengeta munota mwana wenyu pamwe chete. In case mimi manitsana nemudzimai wenyu abusive, you are abusing your wife, and akuda kuenda anofanira kuenda nemwana wake akakusiyira imwana mudiki ipapo, and anything chinogona kuitika kumwana, and inini I'm a social worker, Anjadzi, who will come after you. So zvaaita Kelvin zvokutoya pandiri zvakaita izvozvo is one of the right channels dzatoita. Because now I'm protecting this child, this girl child. And zvokuzoti ye azodi achita zvakanaka izvozvo zvokuti kuposta ku social media azimirai Anjadzi, listen, regai ndikupindure ika mama kanyarira ndakanyarira muchitaura. This is the girl child that she's talking about. Because it's a boy. But Anjadzi yangu, mwana mukomana anorepwa, mwana musikana anorepwa. Andi muri kunzwa? Mwana mukomana anorepwa, mwana musikana anorepwa. Manzwa? Saka right now apostwa kuti Julie wherever she is kana ariko abude. There is no way atinogona kuti kuchogwa anonzi Julie. These days social media is powerful, Anjadzi. Panotsvagwa vanhu vakashaikwa 20 years vachiwanikwa. Kana akafa chitonzi aiwa takambomuona akachengetwa pakati, right? Ndosaka muchiona every company iko zvino kana every chii they have a social media page. And yes, I understand this, but Kevin is trying quite a lot, and I got phone number to you're not the first person, and you won't be the last one, and I can tell you that, and I'm telling you that
You can convince me as much as you want, and you can. I'm not convincing you. I'm not convincing you. That's why you are wrong, and that's why you are wrong. Sure. Every day. I'm saying, I want to go at the other gentleman. When I say, yes, and that's a good pass, and when I took himself, because when I'm the place, when I'm the go, when I'm the and this is the other story. And that's inini mwana kudai so mwana is not okay. Handikwanise kutaura zvinhu zvakawanda but mwana haana kugara zvakanaka. Titeererai kubva kwandiri. Kana imi muchichekana muri two muchiudzana kuti mwana ari right, mwana adya, mwana adai, pachenyu zvamunenge muchiudzana ikoko. Handika he's got no reason to come and lie to me. Handisi hama yenyu. Handiti saka I'm not convincing you, Andrade. I'm not trying to convince you. I'm not convincing you. And it's like, Jimmy might be boons. I'm answering you. Why would I convince you as if you didn't get anyone? Are you 110%? Are you 110% about the information that you've got? Yes. 100, I'm 150%. Even when you confirmed kuti Mbuya kumekumusha tukutana na Mbuya izvo. So I spoke to Mbuya. Confirmed kuti vakataudzwa nevamwe vanhu mwana anogara zvakanaka. So are you the only one who doesn't know kuti mwana anogara zvakanaka? Are you the only one? But you know Masachi and this. Even I can look at since I remember to let us Mbuya Tamatan to let us a solid voice in you are saying to me information that I'm on about Facebook. You are now lying. You are now lying. I never said I got any information on Facebook. I never said I got information on Facebook. You are now lying straight to my face. I never said I got any information about Facebook. Don't lie. I said I got information. When you from Munihama. Simple, not for Facebook. Don't lie. These calls are recorded, Judge. These calls are recorded. These calls are recorded for future sake. I recorded this calls for future sake. Yes, hey. Yes, Musanyepa. Now I'm starting to wonder again. Since long you respect the victim, but you're not always right. You must even know that you're not going to tell her, you're trying to convince instead of listening. To convince who? To convince who? Don't convince. Did I call you? Are you related to Julie? Well, don't convince her. Who are you? Who are you to convince her? Who are you for me to convince you? Who are you? Don't convince her. Who are you for me to convince you? Who are you? You're not even related to Julie. Auntie, Julie is related to your wife. Auntie, Julie is related to Mkazi wako. Auntie, related to Uri. Well, Auntie, why would I convince you? You called me. I spoke to your wife, right? I can use out. No, she has the job, but I'm so why would you say I'm convincing you? Convincing you to do what? To do what? No convince I want to adi. In the answer that you Mkazi wako ndaiwana. Sadani china kumudzimai wako ndazviwana. Andika ndakufonera naMbuya, ndakutsvaga Mbuya, ndatsvaga Mbuya iko zvinezvi. Zvako iwe ukwana pangu pafamily, uri papi iwe? Where are you fitting in? Mumuri. Where are you fitting in iwe? What's my base of the problem? That's what I'm doing. That's what I'm doing. That's what I'm doing. You are interrupting me. That's what I'm doing. You are interrupting me. Well, you are now interrupting me. Don't interrupt me. I'm doing that. That's what I'm doing. Name. I'm getting this room. I'm going to stand up for the room. Name. You're wrong, man. You're wrong, man. What just your back. And the funny, I'm funny, I'm not available. And tomorrow. Name. Murume kwa manacho ndomba kwake ndio pani ondo yose. Kuti manacho ndomba kwake murume uyu. Hanze ani nyaya dzake atochika kuti ndopostiwa. Muzoona kana nyaya dzake kutoonekwa. Atoonekwa kana nyaya dzake. Kuti mwana acho ndomba kwake ndio pari kutofunga imba. Handimaona. Ndio kuna fungwa dzake. Nani ndio vamuudza kuti kuri kunzi mwana ndinotora mwana ndinise mwana kumusha. Handimaona. Ndio pana nyaya dzemurume uyu. Guys. Saka aiwa drama rinotonesesa kana radouya tinotoritambira maoko maviri. Mukadzi wake ndienda kutifona. But anyway, mukadzi wacho anenge achiudzwa zvokuti aiti. Hi dear. Yebo. Yes dear. Ndofonera gogo. What type of
kufanira but pane vakashipazivita ndese yakafanira yes try. Alright, again, try. I thought yeah, Number you have dialed is not available. Saka hakuna network kana kuti vari panhu kuti hakuna network kana kuti maybe phone iyi haina moto. Pamwe kutonetsa network. Zvatakuita chasimai chasei but it's because we need to get hold of uya ticho chimanaende kumutsa ndo zvatodepo. I think ini ndichatry kuramba ndichivabata kana ndavabata yaita foni yavo ndinokudza kuwhatsapp ndokuisira message. Yes. If you can talk to you, the coach they call. And can remember mwana ngauye chete mwana ngaende kumba. Alright. And it in case I was going to pass you taura navo kure taura navo then you check it tomorrow so that you should not say. Alright, iripo. Guys, ndo zvatakutongoita panapa handitika we are now taking it upon ourselves handitika kuti tiseve mwana uyu handitika zvake zvoti kwanzi ndinotaura naye murume achindidza kuti mwana ari right ivo vanoudzana kuti kudii. Aiwa iwe answer ibva panapa tinotaura kuti kudii kwende munhu aikatadzi kwanzi mwana ari right mwana akadaisika unofanira ndisava kwanzi kuti mwana anogara zvakanaka vanopenga here. Handiti murume yake iwe hama dzenyaya mamesseji yakunyorwa mucomment section ehama dzavo mune hama dzake dzekunyora macomments mucomment section verenga macomments iwayo simple achakupa answer yemunhu atiri kudhila naye panapa. Ingabainini vataura kuti muchaya nenyaya dzangu wowani mwana anokuenda kumusha zvokuti kuenda kumusha mwana anokuenda kumusha chero ndaunotokomukwidza ndine mwana kumusha zvinoizvi mwana nebasa rekuti anoenda nani mbuya chacho mbuya togona kuronga kuti mbuya mirai mwana anoinda tomutsvagira munhu anoenda nemwana pamabhasi apai mai vanogara nemwana achiongororwa kusvika asvika vonopiwa mwana zvokuti vanenge zvotadza nei hai ndini mukadzi wavo mainge towa kuti mainini vanorohwa tatodza kuti maini vanotorohwawo nemurume uyu saka tongosiyana namainini handitika tongoita zvokuti mwana aende kumba ndozvatakuita chete takuita zvokuti mwana aende kumba zvokuti tatenda murume anozvituti saka ipimi muri uda kuti 100% sure mwana uyu atori right ikoko mwana ndakabvunza kuti mwana ari right here akati mwana right ini tiri kurisira macomplaints akawanda kuti mwana haana kugara zvakanaka kusvika ndazobvunza baba mwana bakati mwana baba mwana ati mwana haana kugara ndosaka ndabaona ndaiti mai vemwana handika pane zvakakagadzika but for now mwana kupasana veukama ivo topasana veukama pakuti kudini vakapasana kudhara ava unasoti vakapasana vachirega vachitaura kuti mwana ari right ngagare kuna baba vake murume atanzi mwana ye ndibaba vake ngagare kuna baba vake otokwanzi totopasanura zviri right kuti mwana agare nababa ye mwana achidza nogara zvakanaka zviri right nokuti akambotorerwa kusigwa kutanga akatora kana papai vake vakagamuchira iko zvino mai vari kuramba vari kuti une umwe mwana vari kuno kwakasiyawo sokuchengeta uyu handikwanisi kutitori kupasanura cheshe chaunoti kwaitsi kupasanura pasanura ingana chipasanura chatongoda kuti mwana aite safe vagara vari kumbobatana iwo uchitohwa kuti hama tichitaura muconversation kuti murume uyu anga atichengeti wake murume atimbochengeti ushu maini vari kutonyora apa have ukama hwacho vari kunyora iwona kupasanura ndamanda nemwana uyu handiti vaudza murume wavo saka tichapindira pakuti kudii hatichangoti hatisi kuziva upenyu hwavo kaisu asi vataura mainini padaitataurisa kuti ina ndadogara zvakanaka pano but hatina kuziva kaisu asi vazvitaura gaisevanotaura kuti ini denda ndiri right daitora but handadogarawo magariro angu vazvitaura mainini itakoziva kuti vakureva itangoti pamwe kushayiwa kusagara zvakanaka kuti havana basa takoziva tiva kutonetsewawo nemurume wavanaye but anyways haisiriyo priority yedu haisi this is not our priority. Our priority is the child. Our priority is the child right now. The child needs to be safe. Chet. Aende kumba. Simple. Don't have priority yedu. Mwana must be safe. Kana ane safe mwana. Kana hama dzacho dzemukadzi chitichakirayo kuna Naomi tivo kuti murume akaendepi tochitsvaka Naomi. Uyu muroora munhu akangoroораwo hama yaJulie. Saka musada kuti hama kuti kupasanira hama tozodai mbuya vari kunetsa kumusha kuti uya ivo maine vakonzera vafana kuti mbuya vawani kuti ndikufanirwa nevanhu kuti mwana haana kugara zvakanaka ini ndikauya wani tovazivi vanhu
handiti ndakuudzwa ndati wobhobhoswa ndazoti Kelvin wachazosvika kutozouya wadzisaiwa Trinity murume asi amboti ari pasocial media murume anapota pasocial media audzwa namainini mainini havasi pasocial media ingada zvitaura wani mainini havasi tori pasocial media ingada zvitaura wani mainini havasi pasocial media saka mainini ndo vangosana kuratidza murume wavo anomaona right now guys focus yedu ngaive yemwana kuti mwana aita sei mwana ave paribo here chete ndo pane focus yedu kana mwana aida paribo then zvimwe zvevapimari abuse you are coming for you tikutokuona ine macomments enyu unopudzira zvinosana nebasa rese murume akuti siyai mwana ariko nokuti mwana ari kugara kuna baba wake isusu kuti mwana uyu ari kukanganisika kuna baba vakatokanganisika kuna baba ikoko mwana ngaate moti kwanzi murume azodai mukupasanurira vanhu murume akuti siyai mwana ariko nota kuna baba wake. Is that okay? Are you okay? Are you okay? Alright guys, saka ndakuenda since asiri kubatika tokontinya mangwana. I'm sure taurai na Kelvin and solve our issues. Right. Right. So guys, ndakuenda guys, ndakuenda. I'll see you tomorrow guys. Anditika, I will see you tomorrow. I will talk to you tomorrow and tosangana mangwana. Anditika, zvakare. Morarapo guys. Anditika, let's protect our children. Anditika, let's protect our children. Be it the girl child or the boy child, let's protect our children. Simple. More